Nhasi ira rimwe zuva tadzoka zvakareka nechirongwa chedu chekwaRusape. Nhasi tiri kukupai chikamu chatingati chekupedzisira pakubatsira kwaana sekuru. Tichazokupai nhau iyi kuti tikuudzei kuti zvii zvichiri kuitika here pachikoro kana kuti hapachisina. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe pakuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mungu anatakarora mukadzi anza akarora hure chara iye asina mbobvira karikiri. Senda taura charo. Pana vanenge vachitaura kuti aiwa vakazouya nezuro. Aiwa vakazouya vakati ndokuti muzive kuti chenji zvibata handizvo. Kwese tinopedzere nguva tiuya nezuro tiuya tichazvina nebasa rese kudaro handizvo. Asi isu chatiri kuda ndechekuti chitarisai chero toti mashiripita handimunzwisa. Tomboti mashiripita handizvo. Chitarisai muone kuti vana vakuenda kuchikoro here. Handizvo. Vakudzidza here. Handizvo. Munhu wese anoita zvaanoita panga pamusikana panga pachii handizvo. Asi iye musikana ndaanozoona kuti aiwa ndo anonzi murume handizvo. Asi muchanoona ndo anonzi murume. Mazvizisa? Muchaona kuti zvinondakuda kuchikurakidzai sekutsanangura kwandaita handizvo. Ndipo here tati bhodhoro rine chiko rine ropa. Ropa racho riri ropa revanhu kwete ropa remhuka kana chii. Vakauraya zvinhu vese ropa kuchingotida rinobva raoma handizvo. Saka nhasi toda kuti anga muprofita kana n'anga anofungira kuti pamwe pane mumwe munyepero kuti auye aone ropa. Handisi kurambidza handizvo. Asi hatisi kutsvaga kuzama namasimba handizvo. Chatiri kuda chiri pano kuti chive chakanaka. Chiri pano kuti chive chakanaka. Kwete kuti pamwe ayo asekuru ndo akuzoenda vachinzi ndivo hakuna kwamunombonoona handizvo. Ndangouyira nyaya yekuti vanhu ndavaende kuchikoro vazewo n'anga dzamangwana vazewo mapurezidendi amangwana handizvo. Ndo zvatiri kutsvaga panapa. Kwete kutsvaga mbiri yekuti uzondidedza kana usandidedze mandinzwa usandidi. Chatiri kuda vana ndavaende kuchikoro mapanzisi. Zvino zvandauda kuti ndiite ndizvo kuti bhocheri rangu nderiri toti ndirangu ndindawana tobocheri unoona bhocheri vanga aripo newandandishanda naye ndashanda nouyu handimuzive kana kwaanegara ndo bhocheri ranga aripo. Zvino zvandoda kuita ndizvokuti bhocheri aindira kuti ndiripunze asi vari kumadokero nda kuti mozondidedza mafema mweya awo kuti muzive kuti chokwadi vari kumadokero. Uchiziva ndikutaura chii? Chigai unowana zegazi handizvo. Pana pekuti mukati mvura kana kuti ingave chii kunowana zegazi. Gazi remunhu hariome. Hapanzisi. Gazi remunhu haribi. Gazi remhuka rinei. Asi hochiitwa chandaita pano. Rimwe revechiombo kakutaura zvaringe riri. Taura handizvo. Asi tiri kuti zvanhasi tiri kuda kuti tiurane. Mandinzwa utungamiri hwechikoro. Utungamiri hwechikoro ndati mandinzwa here. Vadaire utungamiri hwechikoro kubva maticha kuva ivo matame nechi handizvo. Kansela tiri kumuisa apa. Kutaura vanhu handi kutaura kuti kana muchida kuti tiraikidzana handizvo ndinotangira ipapo here. Taura chimira utungamiri wakawanda shoko guru usafungidzira kuti ukataura uku handizvo ndokuzwa. Ruda pesi pati achiita zvatachita izvi munoziva pana mamwe matauro chavanga achitaura kuti kana ari mutendi kana ari munhu anoti aiwa zvechokwadi ndambozitauro kana achitaura kuti vakava nezvii vakauya kakanda unowanikwa panoita basa handikumunyepera munhu yeye handikuti ndimunongedzere handimunzwa pamwe pacho itiwo mwana wako kana mwana mukomana ari kubatsirwa
hati ndizvo watomboona munhu ari kuyazobatsira handifambire zvinhu zvakaita zvakadhakwa kudai mapanzi asi unoona kuti kutombotiwo iye wandikabereka ari kuchikoroko chaari ari kuitwa zvakadai ndo nyaya yandisimudza pano ndasingade kuuya kunhu zvinhu zvakaita sekudai kubva kuseni muziva kuti hapana chatatu chacho asi mungoti dai zvaita zvakadii zvakanaka zvani ndo zvatakuchiita makutaura kuti mungareve here kuti kubva kwatinenge ndiri indobva gurure anomunza wopinda chinoi wozonosvika tatsvagirwa patarara munopati parusaku tichibhadharirwa handimunza torara zenza aiwa vakauya manheru vakabva vakanga hama dzangu ndoda kuti mundiregerereyo anditi ndanga ndatofuka hazvina kuipa ndinenge ndakuda kuti nditaure shungu dzangu dzipere ndikasataura shungu dzangu dzipere kana ndinoita dimu ukasara ari muhondo apa bp makanzwa ichinzi inobata munhu asingagoni kutaura murume wake kuti wakahura iwo munoziva here saka inini ndinoda kutaura kuti makahura semataura andiri kuita saka inini ndiri kuti nauya nhasi ndiye kuti ndauya kuzoti ndide tibatsirana handizvo ava kwana vakutitsvaga hatina kukama navo tina basa navo unza zvandauta tina basa navo asi vanotsvaga vanhu vanoita kuti nyika ite zvere ivo vadedziwo chi zvakanaka mangwana vandinzwa saka ndiri kuti utungamiriri hama dzangu mabatwa aya mabatwa muri kundinzwiza siyanai nai bvunza kuti mushonga uyu unozoita sei indorombesa munoziva ndikutaurira izvi asi nokutaura kuti zvakanakira izvi zvakaipira izvi iwowo zvida handimabanza saka usakabire nyemba dzisiri kuchira nyuchi dziri pamukoko wako ndataura pachikuru handimandizvo saka inini ndakuchiti ndine vana vandiri kuona ndiri kunzwa munotaura muchiti vana i7 handizvo asi 8 asi chii ndopanotaura paenda kuti vana ava vamwa chokwadi zvokumwa nekuri kufuta handi ndizvo asi ava ndiri kuona ava ndambotarisa ndakatarisa pana amai vanoita kutarisana kuvaona vane mwana ari kunyanyonetseka ndikari kuno sumukai tibatsirane tibatsire mhuri dzenyu varigare pasi hazvina moto unzwa zvandikuta hazvina chi asi ndira kukutaurira mwana ari kunetseka mwana wangu asi iwe ndounangourowike ndakutokutaura izvo ndorutenangi wako kwese kwananga uchienda ngazikuravari kumunanga uri handisi kuti uri muroi ndoti mundinzwise zvandikutaura munzwisa zvandikuta usazopedzisira usina kana muzukuru kana mwechete anowepachi ndoda kuti mutarisise zvandikutaura ndisati ndaenda handimunzwa achapedzisira asina kana muzukuru anouya apa jambwa munyama rushava-shava kumadzinza kwakwapera wandinzwisa zvandikutaura handisi kuti ndinoda kuti inini ndinotaura zvokuti ndichidzokorora handimunzwa hana pakanatsvaga mushonga kuti ndakuda unowanzisa ndoda kukutaura muzukuru kuti iwewe nhasi ukamira panapa ndikunzwisa pane zviitiko zvakaitika kumashure handikunzwisa zvakafanana nokuti munhu hapana nehama yekuti kana yakanzi yafa shazana chimutsanangurani wanzi uyatorezi kana mwana wanzvadzi kana mwana wanikanire ndopanabvunza kuti kokwana ine ngwanda munzwisa kana ine zvainazvo iwo nokutambira munhu zita rekuti akafa handiti kondozvirasirani handiri mapanzi saka ndiri kuti dai muzukuru aizoona muprofita kana ng'anga handimunzwisa ndagezora mapanzisa
ugezwe muzukuru wangu. Handiti mapanzisa. Ndakudzoka mumashure. Ndati murohere muno. Ndati murohere muno. Asi kuti mukutakudza. Ati mukona ndine ngwanda rangu. Ingwanda rangu iri. Murikuona rese ringwanda rangu. Handiti ndizvo. Kana ndafa muzukuru wangu kana kuti iye ndiane zita kana ndiane chakadai. Makutakudza zvisirizo. Handizvo. Ndifana kuudza muzukuru kana ndafa. Handikuda ndigotaura hangu ipapo sekuru. Ndatenda. Ini handina kana zita remunhu randinako. Kana chandakapiwa chemunhu handina. Ndiri munhu chete. Ndatenda. Manzwa here zvandaedza kutaura. Tati. Handine mhuri dzako. Ari kurwara semwana wako. Aiwa ndadaira zvinhu. Ari kurwara hasi wangu muzukuru. Mwana wechi? Womwana. Manzwa kuti ndo mataura andiri kuti? Amuruguru. Andiri kuita handi ndizvo. Ndopa ndiri kutaura ndichiti unoziziva here kuti ivo pavanenge vachitofamba kana kwanenge vachidii handiti ndizvozvo. Vanosangana neni ndisingagoni kuone mataya. Handisi kugonesa ndizvo. Zvanzi aiwa amai vako kana chakadai zviri kudai. Handi mukunzwisa. Iwo uri kuchengeta une shungu dzokuti ndo zvandiri kuedza kusanga. Handizvo. Kana uchizvinzwisisa zvandiri kutaura. Saka ine ndiri kuti kana zvaita sekudai isusu ngatiti kana une mwana womwana kana une mwana wayo zvakadai handiti ndizvo varoora mwari kugara kutauni agona kugara kuno asina kukuipisa. Ndatenda ari kuti muzukuru wangu apo akari kugara akanzi ngauri nevabereki makateerera muzukuru anzi airwara akanzi auye nani nevabereki vake ndokwaakaenda. Manzwa zvandanyedza kutsanangura manyatsozwisisa. Saka isi tiri kuti pamwe pacho gara pasi zvako muzukuru ndinoda kuti muende pakuti hana muti muroyi. Handizvo taura zvinhu kazo regai nditi chikumbiro changu chachiri kuti dai kuri kuti kufamba kwematare ngakutione sechimiro chemusha nekurwara kwevana pachikoro. Kana radare reumwe neumwe nedambudziko rekumba kwani iro achaonekwa nedambudziko rani. But isusu vabereki vese takamirira chikoro toda kuziva kuti ichi chichi ndiani aita izvi. Kanzeri wataura mashoko akanaka. Isusu kana tichishanda handiti hatiri kushanda zvinge zvekurwisanisana handiti tanisvika pakuti hapana pataizoti tibve handiti ndizvozvo tisina kuonesana kuti ko iye akamboita kuti zvidai zvakaita nharo hanzi ngonda munoziva gare zvenyu pasi ngonda munoziva ihove hombe manza hove hombe inonzi chii. Saka wakatanga kubata ngonda mudziva dzimwe diki pane bvondora dzine tiza nobata ngani ngonda unobata hwani saka ukangoeri kana wati ngonda ndi handiti ichabvongora unosvika gomo kuti gondo ndikakata teri kusvika pano handizvo tudiki twese taenda zuva reso noswera vanooraisa ngonda waibata imwe chete toda kubata dzakati wandiri handizvo. Saka zvananda kuti nditaure ndichiti maona tati kana takadai takasangana mashavi akadi akasiyana handi mapanzisi inini ndandichiti izvi zvinhu zvakafanana nezvizvi muri kuona zvakafanana nezvizvi ndikataura ndichinotenderera izvo hazina mubereki ari kwezvi pamwe ndikaita sendodimurira hazvina baba wanhingi vane mwana waari pano ari kudai mapanzisa ndizve pano izvi asi muri kunzwa zvandiri kutaura hapana vanendiziva kana wandoziva kuti azotaura kuti angave ndamuvenga mapanzisa ndisaka makatora ndiri kurefu handiti kuti ndiuye muno handitizvo pamwe pacho tine taura takayerura asi tichizokaka zvokuti ukada kuzirai tokukaka sengoma
handizvo kuyerura kuti pavanhu uone chimiro chauinacho handi mapanza mambo chaionoziva kuti vanogona kuroya munoziva here asina mabatiro atinavata ndongota dzacho mani ndokuti handizvo sabhuku tera iye ndoona kuti mumwe abva ukaitaura kuti iwo taurushandisa tsvimbo kana chii urita zvakadai zvakadai ndongoda ti nokuti ndichada kupikisa mapanzisa saka isi tiri kuti zvazviri apa nhasi isusu tine shungu ichokwadi kuti tidhikisoni kana kuti tichama here ndimi mamuni asi ndakuudzai kuti hazvibo kuchi zviri kuchi handi mandinzwa asi taita sekudaro munhu chidzidzawo tabva apa mapanzi nokuti zvandichaita inini munogona kuviga mumwe mufundisi pano nokuti asingondadaiso ndotingapedza munonyepa ndati ndakudzokorora ndakusunungura bvudzi rangu ndati dai ndandichingotaura zvomafunga nokunzwa ndingadati amainiki sezvanakitaura nezvi hatimutsindidza tachingoti tibate kana tumujenya asi ndati nhawira yechisatanist yegazi ranga chiri anditi kuvana ndobva ndataura kuti panhamba yamama muchitaura hongu vamwe asi vamwe vacho kudi kunwa nekuputa unza zvandikutaura ini ndinofamba pese kunoona kuti mandinzwisa saka isi tiri kuti dzidzisai vana dzidzisai chii mubereke mbotoro tetuhombodo kana bhegi remwana handiti kumbotitarisei vamwe vacho papa kutauriraika munogona kuti chokwadi ini ndane makore nara handibati handizvo ndiri nezvari nazvo mwana achibva kuchikorotora uyapinzotitati zvafamba sei zvaangatii handizvo zvino achimbosvika tienda vanondotakura vumbuonaitora mombodaizvo mangwana ndizvo foja dzirimo tikirango tiri chi tamuri timbwa handizvo makuda kuenga futi kupi saka ndakupai vatatu kuti aiwa vakafambiwa ichokwadi handimukuvanzi asi vamwe ava aiwa kuhakirana handizvo vatatu vanhu vatutaura tatu tozitora gazi iri kuti haringaende nokukasira handizvo munonyatsondizisakazera saka tiri kuti hatigone kuti titi iwo mira handizvo asi iye munhu uku kwake kuri kupfuura vandikukutaurirai kuti dai vasekuru vasina kuzosvika pekupedzerera ndiri asi munhu pachishona chedu tinati munhu tsurika munhu chii todzoka futi tati mukuru hadaro wapedza uyandimhoresa wapedza mukuru hadaro ndapedza wapedza manzwisa zvanotaura unoona ronda maronda mukuru hadi saka ndiri kuti chiregai chidai tiri kuti vana ndakuchivarapa ndidai inini chinipai mukana vanga vanenamata vanga vasinganamate handigona kubata mumwe chete nemumwe chete handi ndizvo ndieda kuenda paassembly pavo nokuti akada kuti ei mumwe anoenda hanzi kumupari wamusoro mumwe anoenda kwaanoenda kumwe kusingabvumira zvakadai tinenge tatadza indienda paassembly kana mandibvumira vabereki nenzvimbo yechikoro ndiita zvandinei zvakwamuri ndataura chiona kansera ndoziva shungu dzenyu ndiri kudziziva asi ndati mukuru hadi saka ndozvanda kuti muri kundibvumira here ndapa mufananidzo wekuti vamwe vanenge vachinamata vamwe vanenge vachinzi havaitiwo zvokudai kana kutema manyora kana kuti saka ndauda kushanda nechikoro chenyu ndomboshanda nechikoro kwete kushanda asingade nezvepapa uchichinja mwana wake uenda kwaanoenda handizvo
Hatibatsirane nondauda kwenda. Toshanda nechikoro here. Zvatakuita. Takushanda nechikoro. Ndano mubvunzo wokutanga anditi takushanda nechikoro ka. Kurazana pana kuti kana ngandiri. Toti ndazvita sanhasi mangwana munhu ari kupenga achipara achidini ndau anondigira mari ndiani. Kamai. Safari chachaitiwa pamunyo. Safari chizajadi. Amurugudi. Saka imimi ndimabvuma. Handizvo. Atsatati Dickson, atsatati Mfundi. Tungamiri. Ndotenda. Ndabvumira kuti azandikuita. Handizvo. Ndabvumirwa. Ndizvo. Ndatenda. Tirakwenda pamunesa flag. Ndakwenda pamunesa flag chikoro chenyu. Asichaticha, asichangana, timakachita kuti chikoro chive chino. Handizvo. Asichandoziva tichapfuma nepano. Etogumira pano kamuzora nhasi mhuri yeZimbabwe ndinovimba makafadzwa nekuona mabatirwo akaitwa basa nana sekuru pachikoro chino. Aiwa zvizhinji takumirira takumborindira tigoona kuti vana vachiri kudonha here, chii chiri kutora nzvimbo pachikoro, zvichiri kuitika here kana kuti zvapera. Semanzwiro amaitaka dambudziko iri nderevadzidzisi. Hanzi kuvadzidzisi uku ndokune munhu ari kubata bata. Andrew Neshamba signing off. Ngatsakadai pane zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh